Zita rangu rizere ndoitwa Tapiwa Nhavira, ndiri mwana wemakunakuna. Chekutanga ndoda kuti yes, nyaya yaTapiwa yakasvika munzeve dzedu. Inyaya inosiririsa fani, inyaya yekuti haisi yekuti ukanzwa unobva wangosiya yakadaro woenderera mberi zvinokuita, nekuti inobata zvikuru. Saka taiona maisa pasocial media, vanhu vakakoka kuti tibatsire panyaya iyi. So patakaona kuti nyaya iyi yawinzwa kwatiri nevanhu vanoteerera peji renyu reKwayedza, taona zvakakodzera kuti tipindire, tikwanise kuitawo zvatinokwanisa kubatsira Tapiwa kuwana hama dzake. Semunhu watisingazive Tapiwa, takangoisa message papeji penyu kuti ngava Tapiwa ngatibate. Saka zvisinewo, mazuva mashoma apfuura Tapiwa akafona achitaura kuti ari kuda kubatsirwa, ari kuda kuti paitwe maDNA test. Tikati isusu hongu, tinokwanisa kukubatsira pachena kuti nyaya yako iyi ifambe zvakanaka. Saka akatotaura kuti akatombosvika achibvunza maprice paGlobal DNA, asi semunhu anga asina kunatsobuda pachena kuti nyaya yake yakadzama sei, hatina kuziva kuti munhu ari mudambudziko. Akapiwa quotation akaenda, saka haana kuzokwanisa kudzoka, aona kuti haasi kuzvikwanisa. Saka paazodzoka kechipiri apa, ndo pataona kuti no, taona kuti nyaya yake yakaoma sei. Nyaya yake iyi yakaaprovwa nebhodhi rese kuti zvisinei nekuti matest mangani achaitwa pakubatsira Tapiwa, ese aya matest achaitwa free of charge kusvika Tapiwa awana tinotiwo peace of mind. Panyaya yaTapiwa, pari kunongedzerwa vanhu vakawanda sekuona kwandiri kuita nyaya iyi. Saka munhu wese achanongedzerwa anogona kufungidzirwa kuti angava ari baba kana kuti pane ukama huripo kuti Tapiwa azive dzinza rake. Zvakakodzera kuti tinge tichi, I mean, zviri pachena kuti tichange tichiita matest pavanhu vese ivavo. Sekuona kwandiri kuita, panenge pane vanenge four matest ada kuitwa pana Tapiwa, tichiona kuti mafamilies ari kunzi uku ndokwako, uku ndokwako, uku ndokwako. Tichatoita ese kusvika tawana, tasvika panhongonya yenyaya iyi. Saka ndokutaura kwandingaite pachivimo. Pane kuvhundutsira kuri kuitwa naamai vacho kuti nyaya iyi ikaramba ichitaurwa, vachaguma vazviuraya. Imi seGlobal DNA Zimbabwe munoibata sei nyaya iyi kana pakadaro? Okay, nyaya yekuziva dzinza haisi nyaya yekutamba nayo. Ndo point number one. Nyaya yekuziva rudzi rwako inyaya yakakoshesesa yekuti kana isina kubatwa zvakanaka nyaya iyoyo, hazvishamise kuona one pachizoitwa masuicide. Chimwe chinoitika ndechekuti panogona kupondanwa nenyaya iyoyo. Chimwe chinoitika ndechekuti mwana iyeye ari kuda kuziva kuti ndinombobva kupi, anokuitirai unhu hwekuti mese munokatyamadzwa kuti mwana uyo agarwa nemweya rudzii, nekuti munhu asiri kuziva identity yake, munhu ada kuziva kuti dzinza rangu rimbori ripi, munhu ada kuziva kuti ndinobva kupi. Saka kana munhu asingazive, ane confusion. Confusion iyoyo inoenderera mberi muupenyu hwake and inotanga kubata mune maareas akawanda eupenyu hwake from a social perspective, kuti kuyanana kwaanenge achiita nevanhu vaanogara navo musociety kwatosiyana, kuyanana kwaanoita nehama dzake kwasiyana, kuyanana mabatiro aanoita mabasa ake anenge atosiyana nenyaya iyoyo. Vamwewo ndivanozoti kana zvanyanyisa kudzama, mwana iyeye kana kuti munhu iyeye anokwanisa kutoita dambudziko repfungwa rekuti hadzizotore zvakanaka zvachose. Saka nyaya idzi dzinokonzera zvakare kuti akatadza, dzinoafekta iye munhu wacho sedunga munhu, dzinoafekta vanhu vese zvakare vakamutenderedza. Saka nyaya iyi, sezvamuri kutaura kuti ari kuda kuponda amai nekuti amai havasi kukwanisa kumudza kuti baba vangu vari kupi, iyi inyaya iri serious. Zvinogona kutozoitika izvozvo. Mukatarisa pa zvirongwa zvatinomboita zviya, Paseason 3 episode 6 tine nyaya yakaita sekudaro, yakafanana, yekuti amai vakaiswa parumananzombe nemwanakomana aane mhuri yake, achiti, "Ndiudzei kuti baba vangu vari kupi." Amai vari kungotsvaga tsvaga, vachingongwavha ngwavha kuti vakwanise kunongedzera kuti baba varipi. Chikonzero chimwe chinogona kuti amai, chaiita kuti amai vatadze kutaura kuti baba varipi, inyaya yekuti pane makunakuna, veukama vakasangana mumhuri iyoyo. Saka nyaya yatapiwa futi kutaura futi nyaya yemakunakuna, tisinganatsoziva kuti zvikufamba sei. But kana pane vese vari kufungidzwa kunzi vachatestwa, tichaita matest iwayo. Pane element yekupumha amai chipfambi. Imi seGlobal DNA Zimbabwe munogumira chete here paunyanzvi wongotesta kuti ava ndo baba? Hamuzosvikawo here pakuti no, vanhu havachiripisana, nokuti apa vari kutaura kuti mwana ari kundinanga chihure? Ah, okay. Inyaya yekupumha amai iyi, inyaya, haisi nyaya inoshamisa kwatiri sevanhu veClosure DNA Show. Iyi nyaya iyi inyaya yakafanana nedzakawanda dzatiri kusangana nadzo, but dzimwe tinongodziita muchinyararire. Asi nyaya yekuti vana vari kunetsa, vana vamutsa hondo kune vabereki kuti tiudzei kuti vana baba vedu varipi, inyaya dzaitika kakawanda. Ana mai vasiri, vamwe vari kutoramba zvachose kuda kutaurira vana. Vamwe vanosvika pakuudza vana kuti aiwa, kana vasiri ava ndeava. Vamwe vanogona kutoudzwa kunzi baba vako vanobva kwakati. Saka nyaya iyi inyaya iri kutoitika, ende inyaya iri kuitika kune mhuri dzakawanda chaizvo. Nyaya yekupumhana uroyi, unonzi kuita sekupumha Pumhana chipfambi. Chipfambi kuri kuitwa nemwana kuna amai, ndikuona sekuti vana havachaona kukosha kwetsika yekutanda botso, inzi mutanda botso zviya. Kutanda botso vakuti ya secondary issue, but issue iripo ndeyekuti better nditande botso kana imimi musingadi kuita sei, kundiudza dzinza rangu. Saka kuti nyaya yedzinza, nyaya yerudzi, inyaya yakasimba, inyaya yakaoma, inyaya hombe kudarika dzimwe nyaya dzatinofungira kuti dzakakosha, dzinotyisa. Saka yebotso, nyaya yekuti botso wanongedzera mai, haisi kushanda. Munhu ada kutanga aziva kuti dzinza rake nderipi. And also isusu panyaya yekuzoripisana apa, hatizokwanisi hedu, haichazi area yedu. Tinongogumirawo pakuvapa maservices, tovaudza kuti mwana ndeupi, mwana hasopi. Tinozovaendesawo kune madepartment vanogadzirisa nyaya idzi manje, dzekuti maybe dzakaitwa machief, masabhuku, depending nekuti vari kugara munharaunda dzakaita sei, vochibatsirwa from that angle. Nyaya dziri kukonzera kuti vanhu vaite maDNA questions dzakawandisa, dzinobata kuzanganisa varume panguva imwe chete. Amai votadza kuziva kuti a ndewekutanga here kuti ndewechipiri. Kana vazanganisa kudaro, amai havachakwanisa kuwana mukana wekuti vachinatsoziva kuti angava ari mudzi wemwana ndeupi. Vanongoita wekunongedzera kuti ha, pamwe anogona kuchengeta mwana uyu ndeuyu, woenda ikoko, number one. Imwe nyaya hombe hombe ndeyeincest. Veukama kana vaita musikanzwa, havachakwanisa zvakare kubuda pachena kuti takaishereketa, takaita musikanzwa. Mwana kana auya anonongedzerwa kumwe kusiriko, vachitraya kuhwanda, kuhwandisa zvakaitika mumhuri. Ende tsika iyi haina kutanga ezvinezvi yekuhwandisa nyaya idzi, yakabvera kudhara dhara, kare kare, zvokuti mwana anotokura asina mvera audzwa kuti aiwa, iwewe uri mwana wemakunakuna, something like that. Kurudziro yandingape ndeyekuti Tapiwa haasiriye, kana kuti Tapiwa hausiriwe watanga kupinda mudambudziko rakadaro. Pane vamwe vane matambudziko akatonyanyisa kudarika dambudziko rako. Amai vako varipo, vamwe ana mai vachona havasitoripo zvachose kuti vaudzwe kuti vanange nekupi. Saka Tapiwa unofanira kutoremekedza amai vako kuti vari kutombokunongedzera kuti baba vako vangava vari kupi. Zvinoitika, zvakaitika muupenyu hwana amai zvakawandisa, zvekuti zvimwe amai havakwanisi kukuudza chokwadi kuti ndanga ndiri pfambi, havakwanisi kukuudza zvakare kuti ndakapinda nezvakati, ndakapinda nezvakati. Saka iwewe ramba une kutsungirira naamai. Uchivapa position yavo saamai, amaiwo vachikubatsira kuti mukwanise kusvika pakuti uzive kuti dzinza rako nderipi. Ndo zvandingataure kuna Tapiwa pari zvino, and isusuwo tichafara kuti tinge tichibatsirana kusvika iwewe wawana dzinza rako, amai vakwanisa kukuzivawo zviro zvakare kuti unobva nepfupi. Nyaya yekuti ungafunge zvekuda kuuraya amai hazvibatsire, ende zvinotozokuita kuti unge wapinda mumatambudziko mahombe ausingakwanisi kuzobuda, nekuti iwewe ukatadza kuuraya amai nekushungurudza kwaunoita amai vako, amai vanogona kutozviuraya, iwewe uchazviuraya futi. Saka unofanira kuti ubvise zvese zvingakonzera kana kuti zvingakonzerese kuti pange pane matambudziko mahombe kudarika atiri kutraya kugadzirisa. Saka ndo zvandinoona kukurudzira kuna Tapiwa kana kune vamwe vane nyaya yakafanana naTapiwa. Ana mai havazi vanhu vekuti unotadza kuzosvika pakugadzirisa nyaya dzinenge dzichinetsa. Mbichana mbichana munosvika chete.